Good evening, dear friends. I want to personally appreciate you and thank you for joining us this evening as we move through with our theme, Serving the Lord with Gladness. May God bless you and may God continue to enrich you as you follow through our theme this week. Rangarirai kuti nezuro tanga tiri kubvunzana kuti why should we serve him with gladness? Then takadzidzisa kuti because he is a Trinity God. Through Jesus akauya akatiseva. Takabva tadzidza izvozvo and mukati memanheru anhasi tiri kuenderera mberi. Why should we serve the Lord with gladness? So ndiri kuintroduce another word. We serve him with gladness because of kenosis. Because of kenosis. So kenosis, that's our topic. So matobata a word, a new word kana maisariziwa. We serve our Lord as children with gladness because of kenosis. By the way, what's kenosis? What's kenosis? So kenosis, by definition, inoreva kuti moving from a position of equality to a position of subordination. So why should we serve the Lord with gladness? Because Jesus moved from a position of equality with God the Father and God the Holy Spirit. And akazvisubordinata, kuzvidzisira for the sake of serving you and me. So, in Christian theology, that is Christian theology, kenosis, remember a Greek word, remember the act of emptying yourself. The act of emptying yourself. So it's the self-emptying, kuzviramba for the sake of serving somebody. So ndo zvakaitwa na Jesu. Jesus akazvideny deny of his privileges and wills kuti awane kutiricha. Mukaverenga parinosenzeswa in Philippians chapter 2 verse number 7 inojekesa kuti Jesus made himself nothing for the sake of us. We were nothing, so Jesus had to make himself nothing so that he can reach us and make us something. So, kenosis. I have a small illustration for you kuti mu appreciate basa rakaitwa na Jesu for the sake of reaching us. So, we have this balloon. This balloon, we can say this balloon rino representa iwewe, rino representa ineni. This empty balloon. Then this one is already filled. Di Jesu atova mukati. Somebody accepta Jesus. Uyu akazidzikisira to reach us. Someone accepta Jesus moyo wake. Akamu accepta. This water is representing Jesus. Kutika accepta Jesus akapinda matiri. Chi chinoitika. So this one ticharitora kuti demonstrate someone asina kuaccepta Jesus. So accepta Jesus, he is filled, she is filled. But umwe anogona kuti no, I don't need this Jesus. So I will fill myself in. So but you see, I'm actually bigger and nicer than wapi awo wa accepta Jesus. But there comes a time when you will realize that this Jesus is more than what you think. You know, what makes Christianity to be unique is because of the Trinity. It's only Christianity in a one God in three persons. And that's to focus pamsoro pa Jesus. Now see, I have a candle and a match. Is really to represent the challenges, the troubles that may come your way. What will you do when challenges come your way? Uina Jesu or usina Jesu. So toda kuona the reactions zinoitika pa somebody uyati I'm deciding to fill in myself. So when trouble comes, when Satan comes with his temptations, what will happen now? So this candle takuchirisa now represent the challenges that you may face or the trials and the temptation that may come your way. Even you filled yourself, you don't have Jesus. What will happen? Kanamuri Kumba, I want you to try this so that you can see how it works. Now let's see what will happen when challenges comes, yet you don't have Christ. What will happen to you? You see what happens
you are destroyed, you are doomed, you are gone. Let's now see what will happen to someone. I know face some challenges, but I can accept Jesus. Will Jesus do anything to keep us from these troubles? Let's see if Jesus is capable of saving us from the jaws of the enemy. Let's see if this Jesus akazvideredzera from the position of equality with God, akazvilowa for the sake of you, kuti anogonaita here anything. Let's see. When challenges come, will you bend? Will you die? What will happen? What will happen? Nothing. Nothing, as you can see. Nothing. Because Jesus is saving you. Jesus will be your blanket. He will be covering you. Nothing will harm you. Nothing will destroy you, because you have accepted Jesus as your personal Savior and friend, as you can see here. So, dear friends, remember John chapter 14, verse number 6. Jesus told him, I am the way, yes, and the truth and the life. No one can get to the Father except by means of me. I'm calling you, dear friends, into a loving partnership with this Jesus. He is capable, he is able to save you from the jaws of the enemy. I hope wherever you are, as you try this experiment, it should remind you of this Jesus, that he is there. He lowered himself for the sake of saving you. Let us pray together. Our God and our Father, we want to thank you this evening. We want to appreciate you for Jesus, who came, who lowered down himself. We want to thank you for kenosis. Jesus, we appreciate you. Teach us, Lord, to accept you. Cause us, Lord, to follow you. Help us, Lord, to go by with you. Thank you for saving us from the challenges that we are facing. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you, dear friends. See you tomorrow. Thank you. Kwazivai vana vaMwari, toda kuchingamidzai zvakare kumusangano wedu wematumba mugore rino, mugore ra2021. Ari kutaura kwamuri ndiPastor D Shumba. Ndiri pano kuintroducai kumutauri wedu wezuva ranhasi, Pastor M Takaindisa. Theme yedu ndiyoyo yemazuva ese, kuchine tariro here. Toda kuti tive nenguva yekunamata, ngatinamatei. Baba vedu vanodika mauri kumusoro kudenga, poneso Jesu Kristu naMwari mutsvene, toda kutendai nemusangano uyu. Ropafadzai mutauri wamasarudza mukati mezuva ranhasi, mutaure kwaari mugozotaurawo nesu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ipo apo, e adenge, o yan
ndazoredzwa ini ndinoda kutendimire naJesu ipo parumji wake ini ndinomirawo kuna Jesu ndiye dombo eneo yangu zvichibwe ndichene chanyura zvangu ndinomira ikoko naJesu ndiye dombo eneo yangu zvimwe chanyura zvangu. Ndinokukwazisai hama dzinodiwa muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Mufaro wangu mukuru kuti tisangane munguva isina kujairika, munguva yeCovid-19 ichiridza muridzo, asi Jehovha atichengeta. Mwari ngaakudzwe naizvozvo. Haana kungotichengeta chete, asi atipa mukana wokuti titambe mutambo wamatumba tiri mukati medzimba dzedu. Tine dingindira rinofadza kwazvo, kuchine tariro kunyange zvakadaro. Ndinozvidavira vana vaMwari kuti kuchine tariro kunyange zvakadaro. Regai nditange nekukutendai mose vana vaMwari nevazhinji vedu vakatendeka muchiutsi nemuchimona uswa vanoziva kuti kudenga kuna Mwari. Toda kutendai ndakamirira East Zimbabwe Conference kuStewardship Department. Ndinotenda nevatariri vakapararira muconstituency yedu nekutendeka kwenyu. Mwari ngaakudzwe. Kana tingatarisa Timothy wechipiri chapter 2 verse 19 inoti kunyangwe zvakadaro nheyo dzakasimba dzaMwari dzinomira dzine chisimbiso ichi, Mwari anoziva vake. Ani nani ane shuviro yakadai anofanira kubva pakusarurama kwose. Inguva yakwana vanhu vaMwari yekuti tinamate Mwari mumweya nomuchokwadi. Ichokwadi zvakare sangano dzvene raMwari kuti Jesu anofadzwa navanhu vakatendeka. Kutendeka ndo hwaro hwekuponeswa. Kana achiuya nekuti anouya nekukasika, achazotora vanhu vakatendeka. Uye wakatendeka kusvikira parufu ndiko kupa chiremba choupenyu usingaperi. Ndio zvinotaura zvakazarurwa chapter 2 verse 10 part B. Uwe wakatendeka hama, Jesu anoda kuti tive vakatendeka. Kutendeka kune tuso rakarurama panyika yanhasi nepanyika inouya. Kutendeka kune mugove unofadza kwazvo vanhu vaMwari. Kuna vose vakatendeka, ndinoda kukukurudzirai kuti rambai makatendeka zvisinei mamiriro ekunze. Mwari atibetsere, atitungamirire, atikomborere apo tinorarama takanangisira kuya kwake kunokasika kwasedera kunotyisa zvakadai. Nhasi uno vanhu vaMwari, ndinoshuva kuti titandare nemusoro wenyaya wakanzi uyo Achan. Joshua chapter 7 verse 1 verse 10, 11 na 12. Asi kana muine nguva iverengei yose yakakunakirai. Asi vana vaIsraeri vakadarika pachinhu chakaeriswa nokuti Akani mwanakomana waKami, mwanakomana waZabdi, mwanakomana waZera worudzi rwaJudha, wakatora chinhu chezvakaeriswa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira vana vaIsraeri. Verse 10, ipapo Jehovha akati kuna Joshua, simuka wawireiko kudai pachiso chako? VaIsraeri vatadza, vadarika sungano yangu yandakavarayira, vatora chinhu chakaereswa, vabavo nokunyengera nokuchiviga pakati penhumbi dzavo. Naizvozvo vana vaIsraeri havangagoni kukunda vavengi vavo. Vanofuratira vavengi vavo nokuti
vava vanhu vakatukwa. Handichazovi nemi kana musingaparadzi chinhu chakayeriswa pakati penyu. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kwezwi rake. Ngatinamatei. Neshoko Mwari makarayira zvikamira zvakasimba kuburikidza noupenzi hwokuparidzwa kwevhangeri anotenda achaponeswa. Ndonguva iyi yatasvika Mwari. Kudzai shoko renyu muri wanze, muvige muparidzi seri kweruoko rwenyu. Kana basa rapera toenda kumusha. Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Hama dzangu dzinodiwa, takafanira kubvunza Mwari zano mune chose chatinoita. Pisarima 37 verse 24. Nhano dzowakarurama dzinotungamirirwa naJehovha. Tinofanira kuenda kuna Mwari nemitoro yedu yese. Kandirai kwaari mitoro yenyu yose nekufunganya kwenyu, iye achakuchengetai. Ichokwadi, hama dzangu dzinodiwa, tinofanira kubvunza zano kuna Mwari mukati meupenyu. Pane chese chaunoita, kungava kutsvaka basa, bvunza Mwari hama, bvunza Mwari. Kungava kutsvaka mudzimai, bvunza Mwari hama, bvunza Mwari. Kungava kutsvaka mari, bvunza Mwari hama, bvunza Mwari. Asi vakaropafadzwa vanotanga kutsvaka Mwari vasati vatsvaka mari. Mwari ogotipa nezvatisina kukumbira sezvaakaita kuna Solomoni. Terera munhu waMwari. Bhaibheri rinoisa pachena. Rinoti iro Joshua achida kuparadza Jeriko. Jeriko raityisa, chidziro charo chakakura kwazvo zvokuti hakuna munhu aigona kuparadza Jeriko. Saka zvichirema, Joshua anonamata kuna Mwari. Inorema nzira, pfugama unamate. Joshua apfugama akaona Kristu Jesu ndiye anonzi Ishe panguva iyi. Ndobva amuudza kuti hondo inorwiwa nei. Hazviitwi nesimba kana nehondo, vana vaMwari. Zvinoitwa nemweya waMwari. Saka Joshua akaudzwa, unofanira kutenderera Jeriko kamwe chete pazuva kanomwe. Musi wechinomwe tenderera kanomwe. Aita izvi, vanhu veJeriko vaiti upenzi hunosebwa neutununu, vasingazive kuti zvinonzi zvakapusana vanhu ndo uchenjeri hwaMwari. Saka paakatenderera musi wokupedzisira wechinomwe, vatenderera kanomwe, vaprista vachitanga kuridza hwamanda, Jeriko rakadonha kusina ruoko rungaribatsira. Jehovha Mwari akakunda Jeriko. Akanga ataurira Joshua, apa ndini ndiri kurwa, munofanira kuparadza chese chemuJeriko, mombe, mhuka dzese, zviyi paradzai nokusingaperi, mupise. Kana dziri mbatya, pisai zvese. Asi mari nekuti haiparadzwi nemoto, inofanira kuuya kuchivigiro, moiuyisa kuchechi. Ibate basa raMwari anokukundisai hondo dzenyu. Saka zvinhu zvese zvemuJeriko zvanga zvayereswa. Mwari akati hauna chaunobata apa. Sirivheri nendarama yeJeriko, mafirst fruits angu. Yes, mafirst fruits akafanana nechegumi, haadyiwe nemunhu, anopiwa kuna Mwari. Tererai vanhu vaMwari. Bhaibheri rinoti iro pavakaenda kuzorwa neAi, vana vaIsraeri vanga vakuzvitutumadza vachifunga kuti ndo varova hondo, yeti hondo yakarwiwa nemunamato. Zvinoonekwa neasina kudzidza akapfugama, hazvigoni kuonekwa neakamira akadzidza. Pane simba pakutsvaka zano nesimba kuna Mwari nemunamato. Tererai vanhu vaMwari. Pavakaparadza Jeriko, murume anonzi Akani, zvinorevei? Mutambudzi waIsraeri. Akabva aona nguo yechiBhabhironi yakaisvonaka mumaziso ake, akatora 200 shekels of silver, akatora nerurimi rwegoridhe,
ndokubva aenda nazvo nekunozvipfekera nokuzvicherera pasi petenderemba yake. Hapanoipa kunorwa neAi. Joshua haabvunze zano kuna Mwari, asi paJeriko akabvunza zano. Nhai munhu waMwari, wakapedzisira rini kubvunza zano kuna Mwari? Pane bhizinesi rauri kuda kupinda mariri, wakapedzisira rini kubvunza zano kuna Mwari? Kumukomana wawakudanana naye, wakapedzisira rini kubvunza zano kuna Mwari? Kumusikana wauri kudanana naye, wakapedzisira rini kubvunza zano kuna Mwari? Kuprofesheni iyo yawakuda kuita asi ichakunetsesa nekuputsa mutemo waMwari. Mwari wekudenga dai akatibatsirawo tibvunze zano kwaari pane chese chatinoita. Ndaida kukuzivisai vanhu vaMwari, hondo tsvene dzinofanira kurwiwa muutsvene. Holy wars should be fought holy. Terera munhu waMwari, pavakaenda kuAi, hanzi Joshua anga hana kubvunzani Mwari, vakatuma kundoferefeta, vakati Ai iguta diki, tinongotumira between 2,000 to 3,000 toparadza vanhu nokusingaperi. Vamwe navamwe ngavaende kumirimo yavo, varegere kuzvinatsa. Kuti Ai zvinorevei? Kuti Ai zvinoreva a heap of ruins, mirwi yezvaputswa. Mirwi yezvaputswa, yakaputswa zvisingaputsiki. Hapana ndinzwa. Murwi yezvaputswa ndo yakarakasha Israel. Vakarova Israel, vakaona varume veAi vakasimba, vakarova hondo zvazvisati zvamboitika. Vanhu vaMwari, kuti Israel inopferenyurwa nepfuti kana nebanga zvazvisati zvamboitika. Kuti Israel inotiza pavavengi vavo, asi musi uyu vakatiza pamberi pechiguta chiduku. Havana kungotiza bedzi, 36 vakafa. 36 vanhu vakafa. Joshua akamhanya kuenda kutende rekusangana, akabvarura nguo dzake, abvarura nguo akazvidira ivhu, akachema pamberi pani paJehovha Mwari, achema pamberi paMwari. Hanzi zuva rese nemaelders vakanga vari kuchema. Unoziva pamwe pacho munhu ane mhosva ndiye anoshereketa stereki. Mwari anomuti Joshua, haikona kuchema, simuka. Action is better than lamentation. Joshua, tora danho man. Kutora danho kuri nani pane kuchema. Sei uchisvimha misodzi, sei uri kuchema. Mhosva inemwi, zvitsvake pakati paIsrael uchazviwana. Ndipo patanga tiri kuverenga, Joshua kwakumhanya kwakundotora Israel yose. Israel 12 tribes, kunobatwa imba yaJudha. Ivo vacho vane tsinga dzeumambo mukati meropa ravo ndivo vakabatwa. Kwabatwa imba yaJudha, hakuna kuzobatwa wese wese. Vakaenda kuimba yaKami, vaenda kuimba rudzi rwekwaKami, vakaenda kwaZebdi, vaenda kwaZebdi nokubata rudzi rwaZera. Rudzi rwaZera, imba yaZera ndokwaibva Akani. Ndokubva Akani abvunzwa, wadarireiko? Wadarireiko mwana wangu, wadarireiko? Itya Mwari utendeuke. Ndakachochora a Babylonian garment, ndakaona hanzu yakanaka yekuBhabhiloni, ndokubva ndaichochora, ndokubva ndaitora, ndikatora ne 200 shekels dzesirivheri nerurimi rwendarama. Wakazviisepiko mwana wangu? Ndakazviisa pasi petende rangu. Ndaida kubvunza mutendi wangu, chiko chiri pasi petende rako? Chii chiri pasi petende rako? Chii chiri pasi petende rako? Nai baba, kuchechi makauya, Cheriko makaputsa, chii chiri pasi petende renyu? Zvifewo makaparadzana nazvo, asi chii chiri pasi petende rako? Mai, chii chiri pasi petende renyu? Mukoma, hanzvadzi yangu, chii chiri pasi petende rako? Ungavanzira vanhu vose vekunyika, asi Mwari anoziva. Sei uchiti mwana wangu ari kukundikana, grade 7, form 2, form 4, A level, hapana here chakachererwa
pasi petende? Hapana here chakachererwa pasi petende rako? Kuiga zvii zvawakacherera. Mutendi wanhasi denga rinotiro, musandibira muzvegumi nezvipo, asi iwe ndio pauri bhizi kuzviita Mwari. Hauna kuviga here zvakaereswa? Hauna kuviga here zvakanzi naMwari musatora? Hauna kuzviita here Mwari pakudya zvinonzi naMwari ndezvake? Mwari batsirai sangano renyu. Semutungamiriri, maambasadha mazhinji anogona kuita zvinokostira nyika dzavo. Hauzivi here kuti uri rudzi rutsvene rwaMwari, uprista hwaMwari, rudzi rwakazviwanira kuti muparidze kubwinya kwaiye anofanira kuonekwa? Waiziva here kuti chiKristu chinotambudzika kukuvadzwa nekusafa nekuda kwevatenderi vacho? Vanhu vazhinji vanoti vanonamata Mwari ndo vanokuvadza chinamato nemaitiro avo, ike sino chinamato chinojuja ropa nekaitiro kako. Kuti vanhu vati shuwa anonamata Mwari, hunge muKristu, hunge muhedheni. Mwari betserai vanhu venyu. Waiziva here kuti zvaunoita nezvawakacherera pasi petende zvinogona kukostira iwe? Kwete iwe woga, zvinokostira mudzimai wako nevana vako necommunity nenyika yaunogara. Mwari atibatsire vanhu vaMwari. maKristu taifanira kuita zvinhu zvinotiitisa kuti tive zvikomborero kuhama dzedu, zvikomborero munharaunda yedu, zvikomborero mukati menyika yatinogara. Tisakudza umbimbi ndoga kudarika kuchengeta mutemo waMwari. Terera vanhu vaMwari, chivi chakaipa, chivi chinokuvadza, chivi chinourayisa, chivi chinorwadza, chivi chinobvisisa zvakarurama. Chivi hachitoreri Mwari goridhe chete, chivi chinotorera Mwari kukudzwa, rudo, kuteerera, kwozouya kushandiswa kwakanaka kwematarenda sevatariri. Chivi chakaipa vanhu vaMwari, chinoda kuti munhu agare ega senyoka. Chivi chakaipa. Akani akachochora a Babylonian garment, 200 shekels of silver, nerurimi rwegoridhe. Chii chakachererwa mutende rako? Chii chawakachochora? Chii chawakachiva? Mwari tibetserei tisatamba nechivi, tisatora zvamakaeresa, tisatora zvamakati hazvitorwi. Tipei simba Mwari rekusema zvamunosema nekufarira zvamunofarira. Kukunda kwemunhu anopandukira Mwari kwakaipa kudarika kukundwa kwake. Zviri nani akundwe agochema kuti agotendeuka pane kuti akunde ari muchivi, agorarama ari muchivi, Satani achiridza mururu, madhimoni achipemberera. Terera vanhu vaMwari, kukundikana ndiri pana Mwari kuri nani kunoita kuti ndicheme? Kana ndachema, Mwari anondinzwa. Simuka, haikona kuchema. Tora danho. Kana wakundwa naMwari, zvine chikonzero, zvitsvake nerubetsero runobva kuna Mwari. Usatuka Mwari mumisodzi yako, usatuka Mwari mukushayiwa kwako. Kudza Mwari, utendeukire kwaari. Terera munhu waMwari. Vanhu vazhinji pamachoices avanoita nesarudzo dzavo vanotuka Mwari kunge vakabvunza Mwari pakutanga. Ivo havana kubvunza Mwari, but vanomupa mhosva. Musapa Mwari mhosva vanhu vaMwari. Chivi chemunhu wani chakaipira vose, chakaipira kunyangwe nesangano. Chivi chemunhu wani chakaipira munhu wose. Mwari atibetsere titendeuke. Rumborera rwechivi
rwakanyanya kupinza, runocheka kudarika rufaro rwechivi. Hapana ndinzwa. Tererai vana vaMwari. The sting of sin is sharper than its pleasure. Rumborera rwechivi runocheka kudarika rufaro rwarungaunza. Zviri nani kuramba tiri pana Mwari. Israel yakachemedzwa nekuda kwaAkani. Regerai ndimbotaura nemwe vanhu vaMwari mbichana. Sei 36 vakafa. 36 vanonzi vakafa. Pandaiverenga paitipo vakafa nekuti vakaona Akani achiba, vakanyarara, vakavhara nokufumbira miromo yavo. Vanhu vazhinji vanourayisa chechi nokunyarara, vachiona vanhu vachiita chitema. Vanhu vanourayisa changano nekunyarara, vachiona mutungamiri wechechi haasi kufamba zvakanaka, asi vonyarara. They zip their mouths. Vanobva vavhara miromo yavo. Hauna kunyarara here, waona chakaipa. Ndiwo ucha pakati pe 36 vakafa, vakaona vakanyarara, vakati imhosva yake. Yeti Mwari angaudza Israel, yes, musatora zvaereswa zveJeriko. Vana vaMwari, chichawanyararira, muri yako ichiparara. Kunyarara kupi kwamaita mai, muri ichiparara. Saka 36 vakafa. Kana uchitarisa unodzidza zvakare kuti mai Akani nemombe dzaAkani nevana vaAkani nechese chake zvakatorwa zvikakachwa namabwe vakatungidza nemoto. Seiko mudzimai akafa? Seiko vana vakafa? Iko kuchinza hakuna munhu anofira zvivi zvoumwe. Vakafa nekuti vakaona, vakasatsiura baba. Akani achiuya neBabylonian garment, achiuya netongue of gold, akati kukanzi namai, chiko zvakwakanzi kuJeriko hakufaniri kuwiwa nechinhu. Akani anoti nyarara mudzimai wangu, tichapfeka, tarira kunaka kwavo. Chivi chinoita kuti ugone kurumbidza nezvisingarumbidzwi. Akani anoti ndakauya neBabylonian, a goodly Babylonian garment. Anoti ndakauya nehazu yakaisvonaka yechiBhabhiloni. Terera munhu waMwari, no matter warumbidza chivi zvakadii, chivi chinourayisa. Chivi haukwiri asi unodzika murufu. Terera munhu waMwari. Saka mai Akani vakafira yekuona nekusatsiura. Vana vakafira kuona asi havana kutsiura. Wadzidza mwanangu, kuyunivhesiti wakaenda, kunaka kwedzidzo kuti nevasina kudzidza vakomborerwe, asi haugoni kutsiura vabereki vako kuti zvamuri kuita izvi muchinyepera muine mufananidzo wokunamata Mwari zvinourayisa. Hama dzangu dzinodiwa, tisafumbira miromo muzvivi. Elda haasi kufamba zvakanaka, mutikona haasi kufamba zvakanaka, ngavatsiurwe nezita raJesu. Nengo iyo isingadzoreri zvegumi nezvipo ngaitsiurwe nezita raJesu. Pasina kururama hapana vangaona Mwari. Mwari wekudenga dai akatibatsira, timutsane mwoyo zvikuru nguva yaswedera, tidzidzisane nekupomerana kururama. Jesu hazotori vana Akani. Hauna shavi raAkani here hama? Jesu hazotori vane shavi raAkani. Achatora vanhu vakatendeka, varanda vakatendeka pazvishoma. Pindai pamufaro washe wenyu. Pane zvishoma zvandoda kusheya nemwe ndisati ndagara pasi. Terera vanhu vaMwari, usaita shavi raAkani. Tendeuka nguva ichiripo. Terera. Point number one, holy wars should be fought holy. Hondo tsvene ngadzirwiwe muutsvene, uchitondera zvakanyorwa kare, zvakanyorerwa isu kuti tidzidze, tizive kuda kwaMwari, zvikuru tasvikirwa nenguva yekuguma. Usarwa hondo dzako wega, rwirwa naMwari. Point number two, consult with God in every matter. Gona kubvunza zano kuna Mwari kune chose chaunoita. Bvunza zano kuna Mwari kubusiness venture yauri kuda kuita.
bvunza zano kuna Mwari. Kumusikana uyo wechifristiya wawakuda, bvunza zano kuna Mwari. Kuprofession iyo wawakuda kutora, bvunza zano kuna Mwari. Point number 3, success cannot come when there is sin in the canvas. Terera munhu waMwari, kubudirira hakuwi kana Israel ichine chitema mukati mayo. Mwari ngatibatsire. Kana uchida kuziva chiedza nerima hazvigarisani, chitema nekururama hazvigarisani. Vakaropafadzwa vanosvipa shavi raAkani, vorarama sana Joshua. Mwari ngaakudzwe nevhangeri. Point number 4, kana chitema chikareururwa, Mwari anoshanda navanhu, otora nzvimbo yake saMwari. Kunyangwe zvakadaro vanhu vaMwari, kuchine tariro, kunyange vazhinji vasina tariro. Akani aripo, kuna na Joshua vanochema vari pabiravira nearitari. Akani aripo, kuna Israel inobvunza zano kuna Mwari, takundikana papi, takundikana papi. Iva wakatendeka muzvidiki kuti simba rako rigoonekwa. Tendeka muzvegumi nezvipo, tendeka mumuviri wako, tendeka pamatarenda, tendeka pafuma, tendeka panharaunda, tendeka pane chese chawakapiwa naMwari. Muzvidiki ndizvo hauzove neshavi raAkani. Mwari achinavo vanochengeta kururama pakurira kwehwamanda. Denga rinoti varanda vakavimbika pazvishoma, pindai pamufaro washe wenyu. Hamuna here shavi raAkani mai? Hamuna here shavi raAkani baba? Hauna here shavi raAkani mukoma? Hauna here shavi raAkani hanzvadzi? Chiko chiri patende rako, chii chakachererwa patende rako, zviri zvako zvichakuurayisa. Vakaropafadzwa vanoti Jesu mambo munyika isingazoperi. Handidi kuva muparadzi waIsrael, handidi kuva mutambudzi waIsrael. Ini ndigezesei ndichene sechero. Ngatinamatei. Tinotenda Mwari wekudenga, shoko renyu nderazvokwadi, ringatendwa. Rikudzei muhana dzedu, mutibvisire shavi raAkani. Tikukudzei pane zvamakaeresa zvese, kubva kunguva yenyu, kumatarenda, kuzvegumi nezvipo. Tive vakatendeka, dakara hwamanda ichirira. Muzita raTenzi Jesu Kristu tinonamata. Amen.